TV atibatike zvechopu chopu azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe iko zvine zvindadzoka zvekare ndine nyaya idzi dzagara dzanga dziri kungonetsa nguva yese ende ndati kushaya kuti vedu tonyatsotangira papi tichipedzera papi inova nyaya yekushungurudzwa kwemaZimbabweans kuri kuitika muno muSouth Africa. Ndaitaura navanhu vakawanda shangwa toita sei ende nyaya haina kutanga muzuva ranhasi. Takatombodiscussa nezvayo last year ndikatombotraya kugara pasi kuti titaure nema-so called activists vemuno vari based muno muSouth Africa nditi vasi vari maZimbabweans titi guys panodiwa solution inenge iri better yekuti zvinhu zvikwanise kunge zvichitase zvichifamba. Toita sei kuti tibatsire vana vevhu? Ndanga ndikutaura nyaya idzodzidzi nevanhu vakawanda and there was a day, if you guys remember, pekuti ndakahosta vanhu vakawanda ndichivaisa pa certain call yataiita tese tichiti vedu let's help our people zvinomusoro kuti vamwe vedu vakwanise kuita se kunge vachibatsirikana. But most of the guys vakataura kuti hatina solution, hatina plan. Izvo zvinyaya dziripo dziri kuitika ndedzekuti zvoni maZimbabweans muDurban vari kutakurwa nemabhazi vachidzoserwa mabhazi ari kunzi akatumirwa nehurumende. Isusu edu tinenge tine a certain way and a role yatinenge takaplaya pazvinhu zvacho, but pamwe pacho apadi credit yekuti ungochitaura kuti tine mafone calls atakazorova, tine maefforts atakazoisa akadai vanokwanisa kutora credit vanokwanisa kuita se kungoitora. Asi nini handina kuzviitira kuti ndikwanise kunge ndichizoda kuzoonekwa kuti ndakatoplayawo role ipapo panyaya dzacho, but since day one takanga tiri kudzirova nyaya idzodzi dzese zvinhu zvinenge zvichingoitika tichingopa vanhu maupdates zvadai so muri yeZimbabwe unongoti life yacho unenge uchitanga uri kutsva kwese kuita kunge mudzanga, so uguri kukwevewa uguri kupiswa nemoto ndo upenyu hwacho huripo zvekuti uku wakamirirwa necable 3 inenge yakakumirira uku uri kuita hoyo uri kuita ine kuti life yacho anenge ari mawani. Unenge une tunhu twako unenge wakashanda, unenge une mibhedha yako. Saka negotiation imwe hombe yandiri kunyatsoziva inini yatakanyatsofambira takati please kana mubatsira maZimbabweans vari kudzoka kumusha chimbomirai kuvabhadharisa majuti pane zvinhu zvavaishandisa. Umwane second hand wardrobe, umwane chibhedha chaanga achirarirawo, but kuti munhu anga ane 15 years achigara muno muSouth Africa odzokera kuZimbabwe uko obva abhadhara juti pambhedha, juti pawardrobe, juti pafiriji, juti pazvese mamonaki nezvimwe zvinhu zvimwe zvibhadhara majuti paTV pachinji ndo pamunozoona kuti munhu anosvika pakuti hazvine basa rezvinhu zvacho ndozvitakurire chii regedza ndingozvisiya because zvakutoda kutondidyira imwe mari futi yekuti pamwe ndionozosvikawo kunyika kwangu ndichita se ndichiwana pekutangira. Saka pakambonzi aiwa pane zvinhu zvakadaro izvozvo vakabvuma vakati vanhu ngavanokwanisa kuita se kupinda. Ndo matauriro zvaitwa si kubvuma kwavo machikunonetsa vanoti dziri nyaya dzekuti dziri official, but iva vakatuma mabhazi vakabvuma kuti vanhu vanokwanisa kupfuura nezvinhu. Not sure kuti izvezvi situation yacho vati vapfuura sofa pane vari vapfuura mune zvakanaka because vanhu vanozosanganisa nyaya zvavo, but mabhazi iwayo I am sure ndo vanokwanisa kupinda newe une tunhu twako tusina kana juti richange richibhadharwa ipapo handiti. Saka ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe ku Durban chakatochaya izvezvi, so vanhu vari kutakurwa nemabhazi. Ndangoona kuti this is very important kuti tinge tese tichita se tichipfuura neipapo tichizivisana zvinhu zviri kuitika. Nzvimbo iri kunyanya kutakurwa nevanhu pane inonzi Verulam muDurban umo ndo kuri kutakurwa nevanhu handitika. Handizozive zvana muzanzi for ED team iri rinozviti muzanzi for ED handizive hangu kuti vanenge vane chicha vanenge vakaplaya role yacho vanenge vakaplaya, but ani nani nakauya nethat idea. I think that idea yanga yakanaka because vanhu vanofanira kunge vachibatsirika, but panapa muri yeZimbabwe ndauya nedzimwe nyaya manje dzakuitika panapa dzandaona kuti timboonesana futi dziri muno muSouth Africa ndiri. Home Affairs extends immigration relief until June 2027. Thousands of foreign nationals living in South Africa have received a major reprieve after the Department of Home Affairs officially extended its temporary immigration concessions until June 30, 2027. The extension is aimed at individuals who submitted legal immigration applications but are still waiting for Home Affairs to finalize their cases due to ongoing processing backlogs. Who qualifies? To concessions applies to foreign nationals with pending long-term visa applications, outstanding waiver applications, appeals against rejected long-term visa applications that have not yet been finalized,
What this means, applications covered by the concessions can continue to stay in South Africa legally while awaiting for final decision. They may leave and re-enter South Africa without being declared undesirable, provided they carry the required proof of their pending applications or appeal. The concession remains valid until 30 June 2027. Important conditions. The concession does not automatically grant a new visa. It does not give additional work, study, or business rights beyond those already allowed under an applicant's current visa conditions. Foreign nationals from non-visa exempt countries may still need a port of entry visa before returning to South Africa. Permanent residence applications are generally not covered by this concession. Home Affairs says the extension is intended to protect law-abiding applicants from being negatively affected by administrative delays, while the department continues efforts to reduce visa backlogs and improve immigration proceedings systems. The decision is expected to impact thousands of foreign nationals currently waiting for outcomes on visa waiver and appeal applications across South Africa. Saka ndo nyaya yacho iri panapa muri yeZimbabwe iri kuitika yadangoona kuti izvikazvi zviri kunakidza. Tiri kuti chimshona Home Affairs yawedzera rubatsiro rwevatorwa kusvika muna chikumi 2027. Zviuru zvevatorwa vari kugara muSouth Africa vawana zororo guru mushure mekunge Department of Home Affairs yazivisa zviri pamutemo kuti yawedzera chibvumirano chechinguva chekupinda nekugara munyika kusvika musi wa 30 chikumi 2027. Kuwedzerwa uku kwakanangana nevanhu vakanyorerwa magwaro avo zviri pamutemo, asi vachiri kumirira Home Affairs kuti ipedze kugadzirisa zvikumbiro zvavo nekuda kwekunonoka kuri kuita mabasa ayo. Ndiva nani vanobatsirwa? Chibvumirano ichi chinoshanda kune vatorwa vane zvikumbiro zvevisa yenguva refu zvichiri kumirira zvikumbiro zvewaiver zvisati zvapedzwa zvichemo appeals pamusoro pekurambwa kwevisa yenguva refu zvisati zvagadziriswa. Zvinoreva zvinhu izvi, zvinoreva kuti vanhu vari pasi pechibvumirano ichi vanogona kuramba vari muSouth Africa zviri pamutemo vachimirira mhinduro yekupedzisira. Vanogona kubuda vodzokazve vasina kunzi undesirable kana vakatakura umboo hunoratidza kuti chikumbiro kana appeal yavo ichiri kugadziriswa. Chibvumirano ichi chicharamba chichishanda kusvika musi wa 30 chikumi 2027. Zvinokosha kuziva chibvumirano ichi hachipi visa itsva automatic, hachipi mvumo mitsva yekushanda, kudzidza kana kuita bizimusi kana kuti business kunze kwezvaitombobvumidzwa pavisa yemunhu. Vatorwa vanobva kunyika dzinoda visa vangangoda port of entry visa vasati vadzoka muSouth Africa. Zvikumbiro zvepermanent residence kazhinji hazvina kusanganisira muchibvumirano ichi. Home Affairs yati kuwedzerwa uku kuri kudzivirira vanhu vakatevedzera mutemo kuti vasakanganiswe nekuda kwekunonoka kwemabasa ehurumende panguva iyo. Department iri kuramba richiedza kuremekedza kuwanda kwezvikumbiro zvisati zvagadziriswa. Sarudzo iyi inotarisirwa kubatsira zviuru zvevatorwa vari kumirira mhinduro dzezvikumbiro zvewaiver uye appeal munyika yose yeSouth Africa. Ndo nyaya yacho iri panapa iyi. Ndati ndikatike ndota nditaise nambopfura neipapo timbotaura nezvadzo just in case, you never know. Life zvainoda manje inoda kuti mazhinji munongota muchingoonesana kadhiri kacho kanenge kangoripo, but muri yeZimbabwe sandaendoka ndinobva ndatotora mukana uno because ndozoti vanhu vakawanda vari kuda kuita mabusiness, vari kuda kudidi. Kune vanhu vaya vari kugara munyika yeSouth Africa ine yanditi, but uri munhu wekuti hauna permit yacho, hauna study permit chinchi, but uda
kuvhura FNB business account kana kuti uda kuregister company. Zvinhu izvozvo unokwanisa kuita, unokwanisa kutoregister company uvhurwa FNB business account kubudikidza necompany inonzi Education Research ine nhamba dziri kubuda pascreen. Garai mataura navo vanokuitira ipapapo. Ende zvakare kune vanhu vari kuti tinoda kutanga mabusiness ana Uber, Bolt, unoona kutoita zvimwe kana take a lot, unoona kujoina Taxify, InDrive, zvakasiyana siyana. Kana kuti kuda mota construction vehicle futi kuti unge uchiita kana luxury car, ameno mota kana dzekuita gifts unoda kutengera, ameno whatever unongoda kutengera, makukwanisa futi kutaura Education Research nekuti ndo consulting company hombe inokwanisa kukuitira zvidizvo zvokubatsira uenda woita se unozvitengera mota yako. Izvi zvekuti vanende newe vanokutengera mota yako hazvina mari yazvinodirwa kuti utaura kuti ngoma oyene ndiri kuda kutenga mota yakadai kutaura mahara, taurai navo vakubatsirei. Handiti kwete kuti uzotyira kurota banje ndikazotaura nawe papapa vanogona kuti manje tizotaura tozoda mari kudidi, kwete. Taura navo, kutaura mahara pane nyaya idzodzidzi zvinhu zvaunokwanisa kunge uchikwanisa kubhadhara zvinhu zvako in full. Iprocess yekuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business accounts iyayi, because zvinhu izvi wagara unoda kuti uregisterwe, zvinhu zvida kuzoya padheni pako uri kwauri ikoko, haunide kutravel uchienda kwavari. But izvi zvemota izvi unotofamba utoenda munoonesana voenda newe company yavo yavari in partnership with yeKia Pretoria, unooneswa muchionesana, then zvinhu zvobva zvaita se motopedza masports ipapa. Saka nhamba dzeEducation Research ndagara ndasiya pascreen.